Matei enda mweya wemukristu rwendo rwako kubva pasi pano muzita raMwari Baba une simba rose yakakusika. Ameni. Muzita raJesu Kristu uyo wakakutambudzikira. Ameni. Muzita romweya unoera uyo unokusimbisa. Ameni. Musanganirano n'abapostori vanoera mboona vamatari navanoera vose vakakomborerwa nokubatsirwa nengirozi namachinda engirozi nehondo dzose dzechita chose chokudenga. Ameni. Chigovero chako David ngachive nhasuno muJerusarema itsva, nzvimbo yorugare, nemba yako iwe muziyoni rokudenga. Amen. Muzita raBaba neMwanakomana namweya anoera. Amen. Thank you very much. Mazvita taakubuda panze, taakukumbira vakomana vaakuya kutakura mutumbi wedu, taakuenda nawo from there. Motoka yefundisi ndiyo ichanga iri pamberi, tichanaudza taapanze, taakufamba kuti tichienda kuradzika munhu waMwari. Vabereki wese ngatibude panze, vamwe vanozotera havo, vamwe vanozotera ivo vanga vakamira vakabuda. Ikoko kusina mitoro, ikoko Baba kusina nenabo, ikoko kusina ikomero, oyenda Baba oyenda ikoko, ikoko kusina mitoro, ikoko kusina nenabo, ikoko kusina ikomero, oyenda Baba oyenda ikoko. Tungamira tinotanga, tungamira tinotanga, Mazvita pamusoroi regai panguva ino regai tikumbire demandigoras vatange kuuya paBaba motanga kutizarurira apa kuti titange programu yedu. Mouya kuona mwana vanasekuru vake tobata chitanga tese, tinongouya tichimuona tichibataenda kopinda mota dzedu. Hatisi kuzoda munhu anoti handina kuona.
takuita zvekuenda takuenda tese tiri pano tobva taona shamwari yedu vanoda kuona. It's not compulsory. Vanoda kumona vakamona achimupenyu zvese izvi zvinotenderwa. Mazita henyu vakomana vanenge vachitiimbira muchiuya tone hungwe vanenge vaona tinouya nepanapa tobva tabuda toenda. Tivhurire hedu vakomana. Right, munoimba henyu. Wari baba wangu ndinoona wakasia wekudenga karaine ndiwo yakumbira karaiwone neupenyu wakwe wakatoka asi ndinotenda Koma George waenda kumota yani. Koma George yakumbira karaine Thank you. Vana pane mukomana wedu hungwe muri kupi mwetanga tichironga. Kete scars dzenyaradzo ngadziuye mukati. Kete scars nyaradzo ngadziuye mukati dzirongane. Tine vanhu 26 vekukama vari kupinda mubhazi. Veukama vanasekuru nevanatezvara. Pane mota dzenyu dziri kuuya panapa. About 12 people mukete scars. 12 people dzarongwa nemukomana aronga. Bhazi rikupindawo ukama. Kabhazi kadiki zvakare Madigora family vakuru varipo vashoma. 26 people mubhazi renyaradzo veukama. I know kuti takawanda zvikuru, but toona kuti veukama ndo vatingada kuti vatenderwe kupinda imomo mukati. Thank you. Hatigoni kwenda tese neuwandu hwedu. Hatigoni kwenda tese neuwandu hwedu. Vanenge vaona pano vasikachakwanisi kusvika uko tingafara zvikuru. Tinoziva kuti mese maida kusvika asine mamiriro ezvinhu. Hatigoni kwenda tese. Hatigoni kwenda tese. Thank you very much everyone for attending this program. Mwari ngakukomborerei mese mauya pano. Hama neshamwari kuzopa ruonekedzo kuna Yogi Madigora. A legend. Tinoda kutenda zvikuru. Saka mukanga musina kuzoenda kuGlen Forest, musazviblema pakuti dai ndaenda. Kuuya kwamaita pano ndo kukuru kupfuura kuenda kuGlen Forest. Ndakunoradzika chete.
asi programu hombe ndio yamaita pano. Tinoda kuramba tichikutendai mese zvenyu masiya mabasa ekushanda muchiratidza rudo rwenyu nokuuya kuna mukoma Yoki. May the good Lord continue to bless you. You are wonderful people. We have no words to say, we have no words to explain. You are wonderful people. What can we say to you? Only to say you are wonderful. Your love have melted in Gora's family. Marwa kukomborere. Musanetseka nekwenda ku Glen Forest. Nekuda kwemamirire zvinu. Vashoma vaya vachaenda kubhazi about 26. Yomuri kwenda kubhazi. Nebhazi diki riripo. Nebhazi diki riripo. Richatakura vanhu 10. Veukama. Glen Forest. Tinobva pano toenda kupinda muna Vainona Road. Tonobata Harare Drive straight. Harare Drive. Tobata mhanya kuenda. Toenda Glen Forest. Harare Drive. Mufundisi Ukwena ndiye anenge ari pamberi. Musamirira convoy. Ndapota musamirira convoy. We might need 3 or 4 cars to escort kuti tiende. We might need 3 cars. Yafundisi neheshi neimwe iri mumashure. Dzimwe dzese drive fast to Glen Forest. Thank you. Vana sekuru Mandigora, vana tete Vari, pane mota yenyu iri kuuya pano. We have got 4 Ketes cars. Comes from Sahwira Mukuru Nyaradzo. Sahwira Mukuru kuzotakura wemhuri kuti tiende kunoradzika mwana. Vari kupinda Musahwira Mukuru. Onai mukomana wangu Hungwe. Motoka imwe chete inenge yapinda yotakura vanhu vayo ichibva yabuda ichibva yaenda. Vakomana Nyaradzo iri kuunza Ketes cars. Vanzi vapinde imomo. Hungwe ari kuapinza mota imomo. Tobva taenda. Panere vasina kona. Takuvhara.
Thank you. Vasikana pana ari kuuya here. Don't worry of going all of us. Don't worry of going all of us. Ajita. Moyo medu tinotenda wakala zisora mapofu ulitoka yeneta mapungo sora mugare sora mugare sora mugare sora mugare Sorora murugare, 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 sorora murugare. Sorora murugare, nokuda kwenguva yawakararama mweya yedu inokuudza Mwari nasiwa vata hope dzerufu tichasangana zvedu parumuro namoya sarire suva penyu vane moyo inoramba It's a great kind of pastime motor.